The former Mount Pleasant legislator Advocate Fazai Mahere wauya panapa vachicomplaina, wauya panapa vachiaccuse the regime, vachiudza kuti aiwa vakomana ava zvavanoita aiwa they are poorly managing our country. These guys they do not fit for the position yavari kutora, achiadvocata for new leaders. Sanapinda mashoko anobuda taura panapa noti subscribe like or turn on the bell icon. Panapa Mahere anobuda taura nhau yatanga provide the picture obanyara achiti remember when Robert Mugabe publicly admitted that United States dollars 15 billion worth of diamonds had been looted from Zimbabwe's diamond fields in the Eastern Highlands. Can anyone name one benefit that accrued to the Marange community or the country following the discovery of major diamond fields in Marange and Chiadzwa? Zimbabwe is not poor, it's poorly managed. With these new leaders, anoyachiposta that picture amuri kuona iro as evidence. Panapa naye ari kutaura ari kuyatsara mashoko kuti yes vakomana vakaadmita kuti aiwa madiamonds ari worth 15 billion akalutiwa akabuda, but panapa anouya achibvunza kuti yes we know kuti madiamonds akabuda, but as government yakateka the responsibility. Tikaona aiwa vamwe vanhu vachiuya vachitora, the government ichitoya ichitora that diamond in their favor. Panapa anouya achivabvunza achiti handanganambonzwa madevelopments kana zvakanaka zvakamboitirwa vakomana anogara ikoko kuchiadzwa nevakomana vekomarange, achivaudza kuti aiwa they had to do something, vaifanira kuvaitirawo something chavanoratidza kuti aiwa since diamond rawanikwa munzvimbo yavo vakwanisa kungova developera something chiri massive chinoonekwa kuti aiwa the government inoappreciata kuwanikwa kwakaitwa maminerals munyika iyoyo kana muarea iyoyo kubva vaitirawo madevelopments. Mbudzi mafungiro enyu muri kudii pamusoro pemashoko ari kuuya panapa achidhisimisa achiti aiwa our country is poorly managed. Takumboda mamwe maleaders manyowani. Pinda mucomment section medu, subscribe or like and turn on the bell.